iro ndiani? Tsvakai. Ani? Tsvakai. Surname menyu ndiani? Mutanga. Mutanga. Spere yani. Mutanga. Defendant Changamire. Kuna anonzi Rwade Christina. Uripo. Neni Mutanga Tsvakai. Ndiwe. Eh, Changamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti huya kudare tikurukure chiitiko chakaitika pafamu yatinogara svondo ra28 February gore rino. Yanimbowo dzako chitupa nemari yedare. Kutaura izvozvo ndiWade Christina achitaura kuna Tsvakai Mutanga. Christina. Chii chiitiko chakaitika? Votaura vakasimudza zi Christina wese vari kumashure Tinotenda pamusoro imambo nevedare vakateerera. Mambo taura. Tinotenda. Nhau yakaitika ndeyekuti ndandine mwana wangu mucheche ane 3 months, ane nyasha. Ane nyasha ndakanga ndiinaye mangwanani makuseni, ndichitamba naye mangwanani tiri mukati memba. Ndichitamba nemwana ndakaona mwana ndichindikamuguma tsoka dzake pasi petsoka apa aichema. Vandati, "Ah, kuna baba wacho, one mwana ari kuchema, aita seko chiko?" Asina kutsimbirira, regai nditore mwana ndiende naye pamunamato tinonamata. Ndakabva ndatora mwana wangu, bva pakirawo, bva ndatanga kunamata. Pandakatanga kunamata ndakazoikana ndaa pakati pemusha wamai ava. Ndaenda pakati pemusha wamai ava, panonzi pane zvandakataura. Vachiti pane zvandakataura, ndakazoti ndati pembenu ndaapo ndione ndakakombwa nevanhu. Ndobva wandibvunza, mwana womusikana bva andibvunza, "Munondiziva here, maindapi?" Ndikati, "A, ndiri kukuzivai." Zvikanzi, "Ndinani?" Ndikati, "Ndimai mai Abhuru." Zvikanzi, "Mauya sei?" Ndikati, "A, handisi kuziva." Zvikanzi nemurume wangu, "Aitovatauриrai nokuti havasi kudi, havasi kuziva." Murume wangu vepapo ndopaakati, "A, mauya." Mwana womusikana ndopaakati, "Mauya panapa, mataura kuti zvakati zvakati zvakati." Ndikati, "Aiwa, kana ndadaro ndanyangadza, nokuti ndatoteurawo nemwana kumba. Kana ndadaro ndanyangadza. Hapangaitiwo here vabatsiri ndisati ndabva pano, nokuti mhosva yandapara, ndiri pamba pevanhu, vangatibatsiriwo?" Ndopamai pavakadaira vakati, "A, tikadaidza vabatsiri ndinovapei mwanangu? Handina chandiinacho, kana chii chandinacho, kana mari handina chekuti ndipe chi vanhu ivavo." Ndobva ndati, "Saka ndoita sei, nokuti ndanyangadza kare?" Ndopakati, "Asimukai muende kupi kubva kwenyu, hazvina basa." Ndo mwana wacho musikana ndopaakatsamwa, bva ada kundirwisa, bva adzura muti, bva ada kundirwisa. Ndopandakabatwa nevanhu, bva ndaenda kumba. Ndichisvika kumba ndakabva ndagezesa mwana wangu. Ndapedza kugezesa vada kuchidya, bva tagara here kumba. Tagara kumba kweko ndopandakazoona, ah, zvaita mwana hazvichadzii. Zvikati, "Ah, baba mwana, handini mwana kuno vakuru." Vachatakura mwana wedu patova kumanheru, takatosunga pamba kumapast 10, taakuenda kumusha nemwana. Tatakura mwana wedu taakuenda, taakusvika tollgate yemuHarare, tatoti pfurei tollgate mbijana, ndikuona mwana hachazi zvataiva tiinaye, hazvichaziri izvo. Kati, "A, baba mwana, mwana uyu handisi kuzviona zvakanaka." Kati, "A, ngatishingei tione kudi kuenda." Tichisvika kumba zveshuwa kumusha, mwana uyu akabva aita kunge aita zvirinani. Vakuru vakati, "A, mwana matima, mwana aita sei?" Tikabva tavatsanangudzira, kanzi, "Aiwa, mwana anenge akuti dziyei mwiri, ngatifambei naye tichimhanye naye." Vakuru bva vati, "Ngatimhanye." Vakuru bva vamhanya mhanya nemwana, wasvika akati, "Aiwa, mwana mamunonokera." Tichidzoka tibva tachiga mwana wedu chachipiricho. Akazofa? Akazofa, ehe, akatoshaika, akabva atoshaika. Taiga mwana wedu, takabva tadzoka kunoko. Tichidzoka isi takasvika tikaona takamirwa nedare kumba. Dare hatina kukwanisa kuritsanangurira kuti ndo chimiro chatinacho panapa, nokuti vakanga vauya kuzotisungawo kuti tine mhosva yatakaita. Saka ndo pakauya sabhuku vakati, "A, ndauyawo nenyaya yangu." Ndakaona mbuya Dhineke vachiuya vachiti, "Anzi zvonimi makaya kumba kwavo mukati." Ndikati, "E, zveshuwa ndakaenda, asi ndakati ngatitsvagei vabatsiri." Vakati, "Hazvina basa." Zvikanzi, "Aiwa, nyaya iyi ngatada kuipinza mudare." Ndikati, "Aiwa, zvakanaka, idare racho riri kuitirwa kupi?" Zvikanzi, "Tinoenda kwambuya Dhineke." Ndikati, "Aiwa, zviite, ndiende kwani kwambuya Dhineke, hapana here zvimwe zvatingaite?" Zvikanzi, "Alright, rege ndinotaura nemurungu wefamu, ndikumbire pafamu apa, tiende pafamu pashopu." Ende zveshuwa panokumbira, bva taenda pashopu paya. Tasvika pashopu paya, nhau yanga iripo yanga iri nhau yekuti mbuya Dhineke vaiti tiregererane, sekutaurira kwanga wakaita chi tiregererane, hatifaniri kuti tikaonana totsamudzana, totadza kugara tese zvakadi zvakanaka. Saka sabhuku vaitiregereranai, nyaya isaende kure, haifaniri kusimuka panapa ichizoenda unomhangarwa kumwe kuno, ngatiregerera. Saka ndakashaya ruregerero rwacho nderei. Saka muchiona tichisvika pano nechichemo changu. Tinotenda. Akakumbira aiti ngatiregerane ndiani? Mbuya Dhineki. Awa? Ehe. Ndo vaiti tiregererane? Ehe, vataurira sabhuku. Wataurira sabhuku? Ehe, vataurira sabhuku. Then iwe Christina. Tinotenda. Pauri kunzi wakabva uku uri mumweya ukasvika pamba pavo uri mumweya, vanhu vanoti wakataura kuti chii? Oh, ndinotenda mambo. Zvakuda ivo zvakavazvo. Aiwa, iwewe zvawakanzwa. Hanzi zvoni iwewe wakadya murume wangu saka ndoda kudyira mwana wako, kana ndatadza kudya mwana wako ndodya chi murume wako. Hanzi ndozvandaita. Iwewe wakadya murume wangu. Ewe ava mai ava saka iwe vada kudyawo mwana wangu kana kudya murume wangu. Ndinotenda ndo mabudiro akaita nyaya yacho. Ndi achibve ndini ndozvandaitaura mandakasvika pamba pavo. Zvainzi waiti chi iwo ndo wari kudaro kuti inini nda wakadya ndakadya murume wangu saka vada kudyawo mwana wangu kana murume wangu. Right. Iyo iyo tsvakai. Pamusoro yemadzishe. Mambo. Pamusoro yemambo. Pamusoro yemadzishe nemadzisabo. Inini tanga takagara mumba mangu kumateni dzemasikati nemwana wangu ari apo. Simudza ruoko. Tanga takagara pamba tiri kutobika ndopetakaona ava vari kuuya nemurume wavo murume ari kumasure. Utaure. Ndiwanisa kama Atisiri nyamutanga. Atisiri mwana wamai. Pamusoro mambo. Masabhuku nemadzishe. Mambo chete. Mambo chete. Mambo. Masabhuku. Eh, tata tatabva kuhuni ari makuseni kumateni. Ha, satakagara mukitchen. Isu tobva tanzwa ye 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 tikati ko noise imbori yeiko. Ha, tikati hatingagarika zvikunzwa noise ka. Munhu anorohwa akawani muri chinyi muripo. Ah, ndopandakatotona kuna mama wangu avo. Inzwai munzwe noise iri kudii? Iri kuitika. Mama vati kuti ngeyei? Vati ah tikuziva. Ngatimbosumuke timboende pa next door. Pano paumwe mai unonzi mai Bonus. Patatosvika pa next door ipapapo. Vatotovhunza chinyi ko mai Bonus? Mai wayo vakangokwanisa kungotipindura kuti mbuya mbuya endai kupi? Endai kumba. Mai wayo watanga zvinhu zvavo zvavanosombodini? Zvavanosomboita. Ah, isu tibva tati alright. Tatasimuka tatatodzokera kumba. Tikutoshupikwa paye kuti ah mai ava waita sei? Tatogara kumba paya. Hanzi zvipi zviro zvavo zvavanosoita? Vanosombozviita wakatombo wakatombotiitira futi izvozvo baba vangu vachiri vapenyu. Vakamboita sei? Wakambo wakamboita zvavo zvekubudirwa vari kumba kwavo. Vachibva vautuma murume wavo. Murume wavo ndiye akabva auya achibva adaidza baba vangu inini. Zvikanzi baba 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 vangu vabva vadaidza. Zvikanzi kukumbira muye pano. Zvikanzi nababa vangu kunei? Zvikanzi ah ndiri kumbira kuti muye pano hakuna hako chakadini chakashata. Zvikanzi ah alright ndiri kudini? Vabva vamboramba. Vatamboti ah baba siyanai nazvo. Baba vabva vatoti ah murume wangu akatomanikidza baba vangu inini. Zvikanzi ah baba ndiri kukumbirawo muuye. Baba vangu vabva vati ah alright. Hanzvadzi yangu iri kumashure kwedu. Abva ati huyai handei. Tibva tatungamidzana zvedu tiri four inini baba wangu mai wangu nehanzvadzi yangu tibva taenda. Tibva tasangana mai ava wari pakirawa pavo. Mheno zvawaitaurawo. Saka baba vangu pavakasvika tabva tapfugama sezvo munhu asvika pakirawa yevanhu yewanhu hamuzosviki komira. Tibva tatopfugama paya. Mai ava ndo mai madzimai ava ndopakabva washekani baba wangu. Ah ndati ndikuchenese Dineki. Dineki hauroyi. Ndati ndikuchenese kuti hauroyi. Wari kuroya wana chinyi? Wana wadiki. Ndati ndikuchenese iwewe. Zvafanira kuti kana ndikawana zvinhu zvangu inini ndofanira kukukupaiwo. Iwe mukaonawo changu ndichikupaiwo. Tichingogarisana mune zvakadi zvakanaka. Ndati ndikuchenese kuti hauroyi. Wari kuroya wanhu wekumahere. Wabva kumahere ndiwo wari kuroya anonzi Sinodia. Ha? Isu tobva tangoti ha? Zvisinei isu regai tingodini? Tingosiyana nazvo. Nyaya tobva yangotaurika taurika tasiyana nazvo. Enda tata kuwirirana manzwa. Takufambidzi kuti tokumbidzana. Iwo maenda apo tikatoshaukana masamba chaiko tatoenda kumba kwako. Ah maenda apo ndipo masamba shamwari. Ototi ah tuma Tina uya atore. Mwana otoenda kunotora paya zvakangonaka naka zvingori zveumwari wega wega. Saka apa manje apo kapa ndopakatondishamisawo inini murume waari kutinha mukadzi wacho wari kuuya kumba kwedu. Murume ari kuti famba uende kufamba uende famba uende mukadzi ari kuuya. Munoziva mambo ndakasvika pakubatikana. Ndasvika pakubatikana zvisingaiti zvakanyanyisa zvakanyanyisa zvisingatomboiti. Ndikati ko mai awa zvauri kutaura izvi wari kumbozviona kupi? Hee ndati ndiuye ndini madzimai Christina ndakauraya ndakauraya waDineki. Isu tikati ah wakauraya waDineki. Ndozoti baba wangu wakafa nekurwara ini. Urwere hwavo wese nditinouziva. Baba wangu wakafira pamakumbo pamhaya. Saka iye wari kuti hanzi ndini madzimai Kristina ndakauraiwa Dhineki. Zviri kumbofamba sei tikati aisu hatizvitsvagi ndikati mhai isu ngatisazvitsvagi isu toziva kuti baba kurwara kwavo isusu vakatanga kurwara nemakumbo vakaenda kusouth vakanorabiswa vakapora izvozvi amaziso vakarwara vakasvikira pakufa vari mumaoko medu isu ngatisatsvage zvakadini zvakawanda ha ndibva tabva ndakubva waramba uchitaura taura zvawaitaura ye ndibva ndati regai ndifonera hanzvadzi yangu saka hanzvadzi yangu kumasuruko yanga isipo yanga enda kwamutare kuteachers college anga ndo kwaanga aenda ini ndichibva ndati a ah, zvinhu zvakadai so zvazvifanira kumboitika isu tiri tega tega panapa pamba panapa tine munhu wemurume uno tinoti baba regai ndifone ndimutaure kuti pamba panapa tasangana nemiedzo yakadai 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 Tifanira kumufonera. Madzimai ndo pakabva dera zvanzi foneranai mese muuye. Chitofoneranai mese. Nhasi handibvi pano. Ah, isu tibva tangoti ah, isu regai tingosiyane nazvo. Takadzimana pakuwa record zvese zvawaita. Tibva tawa record. Ndikati aiwa zvinozonetsa mangwana munhu anogona kuzoramba kana kuti otadza kutaura mamwe mashoko aitaura. Saka inini better isusu tiwa record. Audio yacho tori nayo. Kati regai tiwa record. Saka mai avo manje ndopakapera shayi ravo ndopandakabva ndati muri kundiziva here imi vachibva vati e ndikati ndinani zvikanzi ndimi mai abel ndikati muri kuziva zvamamuchitaura zvikanzi handisi kutombozviziva ndikati mauya panapa imi mukapu mai wangu muroya kuti muroyi avari apa mukauya mukataura imimi kuti ndimi makauraya baba wangu inini handiitika ehe hakusi kutanga zvakamboitika kuti makambozvitaura imimi kusvika mai avo vakambozvitaura kati kuna mai avo muroyi vakadzimara kuendesana kun'anga vambouya futi kunoku vabva vaendesana kun'anga mai vangu vakandobata unzi havasi muroyi saka ndopandakabva ndati imi muri kuti avo mai avo muroyi vakamboenda vakanzi havasi muroyi zvamunoziva zvamunoziva imimi saka uroyi wacho wabva papi ndopandakabva ndatanga kunetsana navo ndikati aiwazve hakusi kutanga ende hazvishamisi You are free, simuka henyu muende kupi? Muende kumba kwenyu, maita basa nezvemashoko amaita sei amataura. Zvechokwadi ndakashunguridzika, ndakatanga pakusvika pakuchema kuti munhu anoti hanzi ndakauraya baba wangu inini. Wasina kupumwa, ataura nawo ndiani? Hapana. Enda mai awaka, handidi kukunyepera imai madzimai vari apawo. Havana kumba pemunhu pawanoenda. Mwana wana wavo hapana vamwana munhu waanotamba nawo. Isusu wedu vanongotamba vari pamwe chete. Saka ndikutoshaya kutoti mashoko acho aya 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 handikunyatsoziva kuti zviri kumbofamba sei handichanyatso hatichanyatso kuzvinzwisisa ba saka saka tati takangoonawo samanisi rako and ndikudiwa kwamambo tikati right tinongotedza mutemo tinongoenda nhau iyo ainzwa kuti eh, kamambo ya pane nyaya pane basa iripo Nyaya iripo itaura kuti ndakaenda kumba kwevanhu havatozii kutoreva kuti pane zviripo vachizotaura kuti ndii ndakadya saka zvichinzi zvabvira kare saka vanofanirwa kuendeswa kuseri kwezvinhu moenda kuna chiremba kuti tinzwe kuti nyaya yenyu yakamira sei handiti eh, enda iyo vari kupi mapurisa ndaiva kuna chiremba wozodzoka topedzisa Musamira zve apo. Right, wobva wapigira abva azopinde neyake uyo aripo uyo yeumwe. Ati yabva kuseri kwechuru yaChristina Wende naTsvakai Ndangu. Iwe waapo zvakare pane nyaya iripo yemari yakabva yakabva. Eh, chiremba ataura kuti ndaona gomba asi gomba iri ndere mwana mudiki asi pakati pevanhu ava hapana muroyi akaroya mwana uyu inyaya yekungopumhana chete hapana muroyi uyezve pakati pavo hapana muprofita mai vangu vachizviti muprofita vachienda kumba kwevanhu apa havasi muprofita va Zai iyo mainzwa hapana muroyi vaenda kumba kwevavo vachitopumha vanhu havasiri muprofita Akapumha wanhu ndiye uyu aunza awo mumatare. Hey, akaenda achinyepera kudii kusvikirwa asina kusvikirwa. Vanhu vanozviita kunyepera kusvikirwa waine zvavari kufunga. Saka dare munoti chii? Chipedzai chop chop tiye. Munoti chii dare? Right, imi endai munoripira wambudzi. Moripa mbudzi kwamambo. Yekufamba muchitaura taura mashoko anodi anogumbura. Mangwana zvino izvozvo zvinoita kuti vanhu mutemane. Zvamakaita izvozvo zvekunyepera kunosvikirwa muchienda muchindotaura zviro zvakawanda wanda. Munoripa rini? Mambo, ndotendwa kutaura. Eh. Ndaida kutaura hangu mambo, pane zvamuri kutaura handisi kupokana kana kuramba. Asi ini ndakambouya pano ndizvo nhau yakamboitika kumashure. Tikatongwa sekutongwa kwatakaita nhau iyoyo tikaenda kusevheti. Nhau iyi ikauya mudariro ikanzi kuripa vanhu vanzi varipe zvavakanzi varipe. Zvinhu izvi hazvina kuzogobvira zvakaripwa. Vakanzi vanofa vari pachii? Takambofamba tikauya panapa pakanobatwa nhau dzabatwa. Nhasi dzadzoka zikanzi hapana muroyi asi pakutanga dzakatorikwa ndofunga muripo wacho utoripo kuno kwakambonyorwa pakutanga. Wekuti chii pakanyorwa kunzi chii taura chii? Ndirini makauya rini? Ah, zvane makore. Toitange Makauya takufugura nevanhu apa. makauya nevanhu iwawo futi the same people. Tinotenda, tinotenda. Toitange takufugura apa nokuti mune vana varimo havasi kuzvinzwisisa nokuti mukomana anga auya achiti ndoda kunyatsa nokuti atomboipinza nyaya panze aramba kubhadhara mari yanga ichidiwa kuseri kwechuru. Ndikati chirege ichibhadhara ticheneswe nokuti atina handina mari. Ndikati achirege yangu ndibhadhara kuti tidii ticheneswe nhau. Saka mukomana ane nhau yanga ari kukweshena kuti inini baba vangu vakambonzi wane zvinhu zvavainazvo vakabatwa kuno kwamambo ndezvechokwadi here anga akupinza nyaya mbiri. Saka taenda kunyaya yeFT yabva inofufurwa kunzi baba wako hauna chainacho asi kunoku zvakanyorwa futi zvitori mumapepa. Saka Hatisi kutaura tinotaura iyi iripo. Alright. Ndinotenda. Kana muri kuda tokuendesai pane umwe muprofita. Ndinotenda mambo ndozvanga ndiri kukumbira baba. Pamusoro imambo, sematauriro akuita mudzimai uyu ekuti kwatakaenda kuseri kwechuru zvakanzi amai ava vane nyora dzeuroyi, handiti? Vanhu vane nyora dzeuroyi vakanzi endai munotariswa nevadenyu Ai. muno zvakanzi endai Panapa munotariswa- here? Eh, panapa. Zvakanzi endai munotariswa nevadenyu amai navo vanotariswa zveshuwa. Baba vacho vakabatiswa zvavakabatiswa zvakaputikira chi mumaoko avo zvakanzi iwe uri mutakati iwe unofanira kuripa Ah. wafanira kuripa iwe unofanira kuita sei unofanira kuripa patazoya padara Igore ripi? Kuma 2016 17. Kwatova ne 10 years. Eh, vanenge vatova- 10 years handisati ndakuita. Aiwa, Aiwa, mambo, mambo, aiwa, mambo. 10 years. Tatina hatisati dzakwana 10 kana chihwa vanga varipo kana baba Nokuti pamusoro Munoti chibande. Pamusoro, pamusoro, pamusoro. pamusoro nhau yakatanga enda kuna muna mambo Chiwa, nhau yakamboitika vataenda kuna Ishe Chiwa. Ishe Chiwa yabva wandiripisa ndikuona nyaya yekuchipira Chechi woto. vekudangirwa Dangirwa. vakandiripisa mbudzi 2 ne90 dollars Aiwa, vakati hanzi unofanira kubvisa unofanira mbudzi kuripa mai ava nokuti wavatadzira wavatadzira. Ndobva ndati ah alright zvakanaka ndobva ndasimuka ndikaona kuti nyaya yacho matongo ayaitwa ainondiitira zvakanaka ndichibva ndasimudza nyaya yangu bva ndauya kuno ndauya nenyaya yangu kuno. Regai taura regai mabharani tarisa nyaya yacho tinzwe. Mirai 2016 Anenge 2016 and 17 ndofunga tingabatsirwe namukoma takaenda navo vatinyorera nyaya takaenda navo sekwechuru tikatomborasika zvisingaiti Tikatorasika Tina kusvika Chiwa. ipapo tina Chiwa nemotikari yavo. Ndini- ehe Chiwa. Chiwa sedangirwa Makaenda kupi? takaenda kusekwechuru kuhedri Ava Jonas vanga varipo. Ngozi nyaya yanga yatombotongwa kunyazura yanga yatombotongwa naChiwa ivava. Chiwa bva wanditi ripa saka ndakabva ndarwadziwa nekuripa ndikati ndoripa shuwa regai tenge ndaenda kwamambo ndobva ndauya kunoku mambo bva watibatsira vakati mwana wangu kunoku uda kubatsirwa ndikati hongu zvikanzi ah saka nyaya ingaenda kusekwechuru ndopatakatakura tikaenda kuHeadlands tikasvika kuHeadlands matara akanorohwa saizvozvo sekufamba kwanga tadi kwanga taita tikanyorwa tikadzoka saka nhasi ndiri kushamisika nokuti Regai tokupai umwe chiremba wechipiri. Ah. Pamusoro, ini ndoda kuziva kuti nhau iri kutaurwa namadzimai awa yekunzi ivo pawakupinza nyaya iyi pakutanga patatanga nyaya hawana kuitsanangura pawati imimi mochiri pamai awa mbudzi ndopavakuchitsanangura nyaya ipi iyoyo. Saka ndinoda kunzwiseni kuti zvababa wangu inini, ehe, hongu hawachisipo wakatofa, zvababa wangu inini zviri kupinda papi panyaya yamai ava? Ndozvendinoda kunzwa zvemufamily mavo baba wangu inini avo vari kuipinza papi? Rababa wako ratisiri kudi risiripo. Kana baba wako paine zvakaitika zvababa wako ndezvani baba wako. But dare iri nderenyu muri two renhau yekuti chii ende patotaurwa kuti mweya hapana mweya eh, pataurwa kuti hapana mweya eh. Eh, sekuuya kwazvo tosita tiitaure nyaya iyi inyaya yekuti uku zvanzi hapana muroyi asi kwatakaenda kumashure uko vakanzi pane huroyi huripo huda kunzi kuti sei hubviswe asi hauna kuzoitwa sei hauna kuzobviswa saka tata nekwiri yekuti ko nhasi zvakunzi hapana chiripo asi takambouya mumatare anaya zvakanzi pane chiripo chinoda kuita sei kunzi zvigadzirwe asi hapana chakaita sei chikagadzirwa pakuda kuti hapana pakuda kunzi hapana pamudzimai wako zvikanzi hapana kuti chii mweya mweya asi apa unoti uripo here uripo here mweya aiwa hatitoratei kuti mweya uripo kana kuti haupo chatiri kuti isusu tichitaura inyaya yekuti takaenda kumatare takapinda mumatare akanzi ah, nyaya dzakadongodzo sezvazviri dzakauya futi kuno kana vakabata baba wavo eh, murume wavo haachisipo dare iroro zvaisanganisira Nekuti ava vakazobvunza tiri kumatare ikoko zvakanzi ko inini uyu zvaari kuti ndimurwe ko inini zvakanzi aiwa tobva tora mudzimai mumwe chete wanga wainawo apa wabva waenda kuseri hanzi tarisai amai ava kumusana kwavo. Horaiti shamari saka ukutaura here kuti iwewe Mukuda mumwe chiremba kana mumwe muprofita wekuenda. Awa ndizvo zvatakutokumbira kuti tinyatsogutsikana kuti zvakabva pakutanga apa kuti zviri kufamba sei kuti tinyatsobatsirikana. Ya, pamusoro imambo. Baba wangu inini pawakauya kuno, wakauya vachibva vanditaurira mafambiro awakaita kuno. Baba wangu vakanditaurira kuti patakazoenda kwatakaenda amene hanzi kuseri kwechuru zvanzi mweya wakaonekwa wanga uri wekuti pane chimweya chinosundwa newanhu chekumadzinza ende ndakazvitarisa madzinza mashoma asina zvinhu zvinomatira hanzi pane mweya hameno hanzi munhu akasofa kare kare mweya iwowo ndo unongoita kuti munhu upumwa apa upumwa apa ende pakaenda vanhu Lucky tina sabhuku wekuarea kwedu wangu aripo apo. Titaure tinzi. Pamusoro changamire. Eh, nyaya iri apa ndekuti patakabva isusu nyaya yaitika vachiuya vachiripota nyaya yavo ndakavatsanangura kuti nyaya yeuroyi sabhuku hatongi asi chaenda nemi kuna ani kuna ishe kuna ishe Dangiwa ndopandandoripota kuti ndiro nyaya yasvika munharaunda mandigere makandigadza iri kurakandira yakadai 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 saka imi haminokuedza sei ndopatakazobva eh, paita makakatanwa zvakare kuti no nyaya iyi haifaniri kutongwa papi pano handei kwamambo makore ndobva tauya pano vamaiti bate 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 makati aiwa nyaya ine makakatanwa zvakare endai kuseri kwei kwechuru vataenda ndofunga samuya kumacheke ndokwatakaenda maona tasvikako chihwa eh, nomwana watoshanda naye mudhara sabhuku hawana kupinda mukati inini nemhuri yatanga tiinayo takapinda pai mukati Maona, tasvika mukati imomo pane zvinhu zvatakapuwa nen'anga iyoyo zvanga zvakamonwa umwe naumwe ndibatai chinhu chei pai maoko erurudyi atabata pasina kutora nguva iye mudhara akutaura nezvake mudhara denika chakabvira chinhu ichocho zveshuwa chabvira mumaoko umu zvakanzi right iwe ndo wandoda kudhira nani newe vamwe vese Dzikisai maoko, vakadzikisa maoko. Zvikanzi mune mweya wamunawo imi. Mweya wamunawo ndewekumadzinza, ndokuti pese pamunofamba, kuti tikada kutaura tichidai tinokanganisa toda chokwadi kusvike tisvike panyaya yanhasi. Mweya uripo uri kufamba pamuri mimi, munonzi mune jambwa nemunyama rinoda kusukwa, iyo ndiyo n'anga. Saka muchida imimi kuti ndigadzire zvinhu izvo zvakakosha, munondipa mombe yokuti ndigadzire kumusha kwenyu. Wachireva mudhara akashaya svika mudhara akatisiya asina kubhadhara chi mombe. Right, nhasi paitika nyaya yekuti same story ichiitika kuti pamba papi ipapo ipapo, handiri maona, tobva tavazve kun'anga Pataenda kuseri kwechuru, tasvika kuseri kwechuru, zvataura kunzi mai ava havana chavanacho, baba ivo vakafa havana chavainacho, asi ijambwa futi nemunyama, zvirungo zvaingogara zvakadini Zvakaomonerera plus mwana wamuri kufamba muchiti mimi regai azorore murugare haana kana chimwe chinhu imese muri panapa hamundizivi haana kana chimwe chinhu chakamuwana kunze kwokuti mwana anga ane urwere wake mukati menyama dzake plus imi mai mune mbereka yamunayo amuoni ende muri kunyepera muri kungohaka zvinhu zvamunohaka zvimwe zvimweya yetsvina inokukuyai paumuri ndozvatanga kushambadzai kuti imi mutange mune chipostori hamusi hapana mupostori ba mese mauya apa hapana kana mupostori asi kunze kwokuti pandaona munhu ari kungoshushikana ndindabatwa kun'anga Kuti imimi mudhara ane musoro muchena ndovakaona ari kushupikana nemusoro kufungisisa ndikati ndizvo chaizvo ndadaira ndakati heme ndomafambiro atakaita nemafambiro ataita zuva ranhasi hapana kubuda kunzi uyu muroyi e, tinganyepa toda kutaura chokwadi kana iri mhosva ndaingouya iri mhosva ndatenda hangu I think mapedza dare dare rapera Eh, mondoripa mbudzi kuna mai ava, mbudzi kuna mambo. Toregera kuramba tichishushikana nezvinhu tichipumha pumha eh, eh, zvinhu muvanhu. Right. Tosimuka tena. Munodziripa rini? Okay. Right. Eh, moyeka. Asi mambo chikumbiro ndinacho chokuti tibatsirwe. Gore kana ndiri murwere ndibatsirwe. Mambo zvitaurwa namai avo kubatsirwa kazvinei nekutoti wabatsirwa wari wese newamwe iyo yaa yenyu ndimi maonekwa mega asi munoda kubatsirwawo mega munotenderwa mokumbira kuna mambo mopiwa moenda kundobatsirwa pamusoro yemambo watonzi ndawabatsirwe mai avo nen'anga wanzi wari kutoda kutobatsirwa nekuti muchazosvika pamwe pamuchatemwa nematemo nenyaya dzekuti munongohaka haka watonzi wakuda kubatsirwa mai avo asi ndotokumbira wabatsirwa ndotokumbira right mouya next week friday tokupai munhu anokubatsirai. Ita.